madhumbe chamwana tumurotwandisira tushomo tasaonetwa topera izvo zvisatambotsunya kana misiwa mitatu chaiyo. Iwe handisi ndakati ukarwa zvimbo kana wapedza mugove wako ndezvako izvo. Aiwa chamwana zvori kuita zvisipo uri kundiuraya nenzara panapa iwe. Uchajaira ukacheme nzara yendire wakazara nesadza fanika so. Iwe sadza ndomuriwe. Uchajaira zvako. Nechimwe yacho utsinyiwo. Handisi ndakati ukarire. Manje ndinongorifunga ndinoriya sadza racho wairasa. Pedza nesupu iyoyo. Ndinoripedza. Ndongoisa gomo rakadarika ipapa futi. Kukara ichi. Unondiudza kukara ndotenga upfupa nako. Chichi wakanyarara utondinyauza. Iwe neni takangofanana. Tinombofanana shema. Ndekuti unotsva nechitofu pamota. Ndogona kufuraya. Unoswera wachitimana nawo maruwa mukati. Inini zvandinogona kumutsa ndonimowa yaunogona. Ngataura zvenonimowa. Unoti kanonimowa here. Ndikana iri bhajeti yacho inokuuraya shamwana. Ngati bhajeti nemuriwo si wako. Iwe chika wakanyarara mana pakundinyauza.